Guys, amene zviri kuita suka big. I don't know kuti suka zviri kufamba sei. Live ndaibaya patove ne5 minutes. Haisi kusvika kuvanhu. Ndaibaya patove ne5 minutes. Amene zviri kuita suka kuti chichiri kuitika. Amusati patombo first comment iyo ya late. Late mdodi. Hello late. Haisi tombobudisa kuti zviri kufamba sei. Sasha number 2. Vimbai Nasharuti number 3. Nditsi aruti esi nditsi itadzoka. Yes, amene zviri kuitika guys. Ndaibaya 5 minutes ago live. Yanga yangoita blank, no comment, nothing. Saka amene zvitasuka. Yes maitawa zviri sei. Saka ndakutoona neimwe phone kuti zviri kufamba sei. Right, itime chidedzana guys, musvike pano, itime chidedzana muye pano. Time chidedzana guys, titandare nasi Thursday. Tichitandara ndichika Huyai tuone guys. Mukaona ndichita ndichisumukira musainya kuti kochi chikuitika guys. Body iri kurwadza, kuwa pese pari kurwadza. Musana chaiwo, makumbo, mataizi chiadawa. Saka si ndangoti regati tandari. Hadi zino ndakatosira ndakararwa kuti kana ndakarara muviri wese guys. Hey! Guys, zvikai ma 350 ndipo kudzai nhasi achambika kujimu kosa ndakudzai nyaya itika pano. Ende zvakaoma. Zvaitika kujimu ko guys. Thank you AC wigidz number ipamusoro apo. Munhu ari kuita mawiga ya. Tasai mwene guys. Unoshora ere guys? Hapana kana chekushora guys. Hapana kana chekushora, yakazara hapana kana chekushora guys. Kasi sese vamwe akati zvekubatwa chingosungwa musoro chingodi kwa free head yangu ndogara naye 3 weeks ndichingopfeka chingera ndobudana ndiri pamanende free head yangu todi zvondinetsa. Azimbaida baba jenda ida kuti kana gandogwadziwa zve apa tiri kuita kuti body jaire mamasos aya kupulika. Saka ndatoenda zvabida kudze zvaitika kujimu nhasi. Kungoti ndachida kuti kwandandiri nhasi ka kunonakidza veduwe. Kunonakidza nemi muri comment section munotonakidwa chaiko. Asi problem ndekuti music yavanoridza. Andika music yavanoridza inoblokesa my life. Because vanoridza amapiano. Saka iko kuzvibhasikoro watati nhasi kucycling vemwana. Tenge tichita mirai ndakuindira ine phone guys ndobvisa monetization. Ndoda kuindira ine phone mangwana Friday. Ndoisa phone yako. Ndakuti muone zvike zvitwa zviuno. Kuyakonakidza kuyasikogwadza asikonakidza kuri worth it auzombowoni because zvenge zvichitiwa imomo. Zvimbuya zvine musikawa veduwe. Zvimbuya zvine musikawa. Thank you so much. Zviuno zvehadi pamabhasikoro paya kunombonzi backwards. Chiuno choye kumasure kudai. Muona zvinenge zvichitiwa zviuno izvi. Muri kuona zvimbuya. Kwai mapiano anenge achitaka zvimwe zvichijaivha chimasure. Iye kochi wacho. Mukamuwa kuti yey. Mangwana mbira nekuindira nefoni ka. Ndobva ndaisa disclaimer. Mongoona chiti pambijana isati yadiablockwa na inozokatiwa nazuka live. Painenge isati yakatiwa papo mumboonerere. Mazviwa ndokoisa secretly ndisava chikona. Ndauti muonere vakazara kudai. Ndauti muone zvimbuya hazviwi veduwe. Yes, 350 saka nhasi ndapinda kulive guys muri right here. I hope you are all okay. Hadi munozati uku kujimu kuzvakurika guys. Iroom hombe anditi. By the way ndakachinja gym guys. Ndakachinja gym kuya kwa ndaisinda kuya kwa kune wakangozara varungu chichi kuya kwa ndakachinja ini. Handika ndikaenda uku kwa ndakaenda uku. Handimaona kwa ndakaenda uku kwa kuri chipa inde kuti asingobaiwa nekubhadhara masimari kuya kugym dzevarungu. Singazivi kuti kune imwe yakachipa 25 star mai mwana. Ine zvese kubva kusauna kubva kuchi inside. Kumoni munyuwani uko unonzi chi Rustenburg inonzi chi kwa ino chi. Ameno Rustenburg usikwe wo mall ameno uko kutlabanuko. Kumolu munyuwanuko. Ya, makachipa vanhu vari muRustenburg vada gym please. 3 wire pamwedzi yakachipa. 3 wire chaipa pamwedzi ukutebhadhara 900 pamwedzi memwana. 3 wire pamwedzi mundosara nechange. Hanimaona 3 wire. Amuna chisimo memwana zvese instructor wako unenge unaye everything ukabhadhara platinum. Handimaona unotopiwa na instructor wako and everything pane zvese. Saka vari muRustenburg ndakuenda please body ndakuenda uchinda. Saka zvamuri mujimu guys kunoti mabhasikoro line kudai handitika kuzvibhasikoro kuna instructor weko kuna screen reko like vanobhadhara platinum ava izvo kuitwa nemainstructor saka vanenge vachiona papa madziro hanimaona kunoti line iri revanoita mabhasikoro kusire kweline iroro kunenge kune vamwe vanoita ma 3 maro anti
kwete number 3. Saka ina ndiri kokupedzisira handiti ndakunza kusvika. Ndiri kokupedzisira. Ndaenda ku line rokupedzisira chaichairandi. Pakati apa pane rimwe line riripo andisvika nechi2. Saka mabhasikoro akabatana kana kuti muite space yakwana mune mabhasikoro akawanda. Saka hapumira ndikudze anditi mukona ibhasikoro kai. Iri bhasikoro iri. Amukona iri bhasikoro. Saka iwe nebhasikoro rakora umwe ane bhasikoro rakaramba. Iniwo ndine bhasikoro rangu ndiri kumasuro. Ari muri kuona. Saka bhasikoro iri papa muri ati munenge muchinzi anenge achipa masaini chapters muchaona mangwana anenge achipa masaini mungodzibata zvanoda kudza akati kocha akati hai achida isoka anenge achida kuti sumukai pamabhasikoro muite muchovhe makadi makamira nti tosumuka paya tuchibve kudiko tosumuka paya muchovha makamira nti oti akati kuna kuti chovhai makadi itai machovha imba anga akasunga paya pali pekuti chiome paya unenge wakadai so uchichovha nditi pane pekuti anoti backwards akatira kuti indai kumashure like isai shure yenyu kushure kudai kushure kwechisiti chekugara chiyamuisa shure kumashure ikoko anomaona then mochovha makadaro it's more like masquats anomaona right aita ndikikirize instructor papa hawarova basa warova isai mberi itai so taita papa mai mwana beg mai mwana tati ndakati mashure zvekumwe mukadzi beg mai vadhurisa vakati papadhuze napadhuze ka inda vadhurisa vane vakaisa musoro wavo inda dhurisa woko ndakaisa musoro wangu padhuze neshure yangu mai mwana kuti fu ende mazati ndakashidzwa mhino idzi guys kubvaura kuita kuti ndakupera mweya guys ndapera mweya kundisurira ere nezvakaomasikana ndemazuva mirira tobude kati naimi mutamushuri kutafagwa mhino kudai kukachidziwa mhino kudai kuti nditi vakadlei uchahunuwa kudaruka guys ka handa ndaperegwa ndashemisika ini musa ndakaisa mukana chachimofungira hapana guys hapana ndachimofungira ndofunga iwe wangu chandaita chifu ndofunga iwe wangu chandaita chifu hapana mnanodi anozviwa anoona vanguti hapana anozviwa izvo zvanouya zvinobata mumhino mangu kuti pfuma imwana kuwokubhulokwa mhino kakwani masena sinobva tokwira kaoni chisoro changa chakaipechuka gaiska ndoona kosha chiti aiwa okay ndikati no kuti ndichazotaura kuti mai vafata vaita fati ndikati ndovanyadzisanga ndivana kuti no I'm not feeling okay something is happening ndichiburuka pachibhasikoro memwana ndanofema ndamanya kudini ndikufema ndikutoileti guys anonzwa asi nyazoti mai ndaona munhu akadzi angari pane kudzipa panga azviwa anomona nokuti anenge awokunwa nondamona pachinzi bheki achidzokera kumashure kudai anomona vamwe vakadai so bheki yadzosera musoro ndati ndida kunyatsa kuvamirira zvinyatsokupera guys yazopera gym tapedza lesson guys ndanyatsa kuvamirira pamasteps pashe ndikati timelausi kandimelama zvikanzima ndikati mama mandiuraya paya munoziva kuti ndine masainasi angu abva simuka one time zvikanzi ndikati pamasura ambondatokauchindirambiro anamba ndikati kutongoti sori kuri nani vakoma mukadzi mukuru ndikati kutongoti kuri nani kuvanga katokachitenda vamwe tapa vakabataki ndikati kutongoti sori kuri nani pane kuti muti kwai hamuna kundisura muzi pandasumuka paya pandatiza panzira yacho chaiwo okay manga matandibhulokesa mhino ipo paya mungasura kudaro here vasikana kuti kuri kunzi bheki makandidhunusira kudai so mobva mandisurira munikikiri komadingobuda mutange muri kuenda kunowaita munosurira kutoileti ndazoona vakuputikana kuseka kuti aiwe sorry imomo yauno unobudika here unobuda se ngati but ndise muna consider kuti musoro wedu nenge iri pashure penyu handichapani kuti izvi ndinda kumberi guys handichaiti kumashure kunokusurigwa nevanhu handichaiti kumashure mangwana asi mai vavoka guys dima muripo kamai ndamboita hasha ndikati mai vavanoda ndijaro ndoudza vanhu ndazongoti hangu isifaina handisikuda kuti handisikuda kungonyadzisa pane vanhu kuti masugwa muno asi naye kochi ndofunga musoro iwoyo wasvika kwese kumberi kuno kuti ndanzwa kochi achiti ndazokoisira ndochona chitanzirwai meduwe next time muwache maovhorosi enyu iye afunga maybe kuda ihembe dzanuhamuziyaro kuti angoti please muwache maovhorosi enyu mangwana uye akachena atidi mweya muno ndikasina tatora pachikuru ake kumusuro uyu waenda kure usho
waita sure saka ini mangwana ndoenda kumberi kufront chapter kuti hauna mhandinga ari kumberi kwako guys anokuti zvaitika nhasi kana inature hayo is nature hazvidi kudi kuzoitira pamusoro womwe munhu guys hanomaona hazvidi divangototi havo bhu zvanga zviri nani handimaona pana kuti vati chifu chakaipaka guys kunditi vakadleima ivava kuvhara kudai zvakaoma vedu anyway muri right here vasikana tinenge nekupusetsai zvaitika nhasi muri right here vedu ndada kusiwa bhodzi dziri kugwadza idzi saka ndichimboti hangu take it easy by next week handiita hapo hanomaona saka regai nditanga nekuti vedu weka mboti madhayaris tongoti makorokoto ngatitii makorokoto vedu makorokoto you are looking at a brand ambassador wePathfinder Academy ndizvo Pathfinder Academy School ndio Pathfinder right vane Pathfinder ndozati ndakudza kuti Huyai life ndiri kuno announce ku diaries nditi ndiri kuno announce ku diaries andimuona so guys tasema diaries kudai anditika tave brand ambassador wePathfinder school Pathfinder primary and high school, primary school. Okay, I'm yet to get more details. And it iliko ku Pretoria, iliko ku Cape Town, iliko ku Port Elizabeth. And mwana chikora ichi chiri nzvimbo nacho idzodzo, and you can register your kid and it anytime. Zvazvo kuti kunetsekana kuti andina permit mwana wangu anda kuchikora kupi notozati zvakunetsa kuti vana vapinde muzvikoro mune nyaya dzema permit. Hanimaona saka unongondibata just get hold of me mwana aende kuchikoro anditozati vakawanda vedu junior hapana ari kumboenda kumba tozviziva nditi kuti hapana ari kumboenda kumba muna junior apa munhu anoda kuenda kumba achinosiya achisiya sipatlo ndiani anoda kuenda kuzimuko vedu achisiya magerepu muno ndiani aiwa kana guys sisati vakawanda havasi kuenda tenge tirimo muno saka kana uri ku Pretoria kana uri ku Port Elizabeth kana uri ku Cape Town andika uchida nzvimbo yemwana wechikoro just get hold of me to organize kuti mwana aende kuchikoro hakuna mwana anogara kumba anditika it's a private school more details will come but Pathfinder CEO Pathfinder committee Pathfinder SGB you know SGB let's get one thing clear pamberi pevanhu anditika panapa Pathfinder or Purpose Finder. I know the Purpose Finder. Look at the Pathfinder. This is the Chico. Purpose Finder. Pathfinder. I see Pathfinder. You know the Chico. As na take guys serious. Na sana tofara kuma kete kwa chikoro chichawo chisiricho. You know the Chico chikoro chia. Mirai Pathfinder or Purpose Finder. Chiri ku Cape Town uko chino zichi chikoro chia. Neku Port Elizabeth uko. Chino zichi Purpose Finder. Kana ti Pathfinder amene kana ili Pathfinder tidobisa tingatomakaita chikoro chevana tisingazivi panapa chinonzi kudii chikoro ichocho inonzi chii chikoro ichi Pathfinder rafunga isitori mabhasi mabhasi ariko anonzi maPathfinder chinonzi chii inonzi chiko ndichazokupai madetails zvizere asi noti ndoda kuti ndizouya ndichaorganiza kuti ndiuye ne one of the Purpose Finder. Kwanzi inonzi Purpose Finder. Magi 100% basa yako. Zvine basa yasana taka market ndongokudzai. Kanda kuchimarket ndinda information yakakwana. Purpose Finder. Iyo Purpose Finder. Acho Purpose Finder Pretoria ipi ine ukoko. Ndisana yazo kupa information yakakwana ndika asi contract ndo yandakasaina. Contract ndakasaina zuro andika asi information izvizere ansa izvo zvindadoudzwa kuti mangwana kunenge kune ma sports kunenge kune ma inter house competitions anenge ariko antimaona so vari ku Cape Town vanoda kuenda unoona kuti chikoro ichi anditika chiri sei kuti vana vainde munoenda munoona andatoudza ngati dei mama zvakaita finalize deal nguva iripo andimaona tingadei ndakatouya koko kuchikoro koko ku Purpose Finder ikoko andimaona saka Pathfinder iri India saka zvina basa choneka imakaita India noenda hanimaona hakuna mnanda ku India iyo Purpose Finder iyoyo ndakangosaina contract nezuro asi asanda kuwa ma details akakwana asi contract ndakasaina saka ndatove brand ambassador hanimaona and atove brand ambassador and mari yacho ndapuwa hanimaona saka ndatove brand ambassador saka zvino kuzoitwa ichi information vachandipa information vachaorganize meeting wati pasi ndangoudza kuti I'm going to announce it to my diaries kuti brand ambassador iyo Purpose Finder yameno iyo yacho right
hanzi chiri papi Cape Town ndichakupa zvizere Olinda hansati ndanyatso kuva neinformation kuti chiri papi so ivo vari mucomment section itai muchinyora vanhu vePathfinder mucomment section nokuti hamusati manipa information yakakwana anditika hansati Linda naMagi ndichakublokai hansati ndave neinformation yakakwana handimaona saka itai muchidi which grade from grade yekutanga chaicho yevana 0 handimaona from grade 0 zvichienda Pathfinder ichi handimaona right from grade 0 zvichienda zvakadai ini ngoti congratulation chete iti congratulation Pathfinder tinenge tiriko Cape Town ikoko next time handimaona kuchikoro ikoko titoriko right saka hakuna mnatiko ya munhu hakuna nzvimbo yevana vechikoro tinenge shanda tese asi ndoda kungoti ndigare ndaita one thing clear handiti nokuti ndizvo zvandinoita ini mozviziva guys handika kana ndiri brand ambassador handitika hazvire kuti ndinongozomirirawo chikoro pane negativity handimaona pane macomplaints like ndigare ndazvitaura pajekerere pachena pamhene handitika pamhene apa kuti vanhu Pathfinder school handitika as long as ndiri brand ambassador wenyu let's try to have better standards pachikoro of course macomplaints achauya kubva kuvabereki handitika of course pane zvakawanda but it's worth looking into handitika ine handiti zvokuti kana macomplaint kana vachingozouya ini ndichidzosa back kwamuri imorwa kuita action noti ndodzoka ndichikuitirai life pano handiri kuzviwa uzvoka pano nokuti inandizodoti vanhu vangu vashungurudziwe because ini ndinda kunzirai macustomers handika ini ndendiri pakati saka ine handizodi zvokuti ini ndonazoti sisimeni handimaona imi on the other end muchiprotecta chikoro chenyu takaenda nekuda kwasisimeni because ini ndine vanhu vachauya vachanyoresa vana vavo ikokoko because of me handimaona ndine vanhu vachauya ikokoka and because of me handimasvona saka ngatishandei let's work together let's meet halfway ndikauyawo nechichemo please hear me because ini ndini face inenge chimirira vanhu vangu ndini voice zvakare rinomirira vanhu vangu ndiri voice zvakare rinomirira chikoro handimaona kana paine zvichikoro zvanetsawo zvadiwo tichinyatsokuona kuti apa tinotoyawo ndomirawo ndakamirirawo chikoro vanhu vakauyawo vachiti please yaita zvadai izvo tinotouyawo kuseri kokoko kwete kuti ndinoya palife ndoya kuseri koko ndotaura kuti guys paita nyaya dzakadai toita sei ngapagadzigwe hakuna kuzoiginwa zvichemo zvevanhu handimaona nokuti mukazoiginwa zvichemo zvevanhu hazvihobudi handitika mwokangisakanga mauti kuti zveni ndiri mouthpiece yevanhu ndiri mouthpiece yevanhu saka ndendati chigare ndataura pavanhu kuitira ramangwana handiti guys handiti zvindakanganisa here vedu kana kanganisa ndiganda kundaregerera handina mukanganisa ndika but so far so good chikoro ichi ndikurangarira tichimbonesana kumasura uko handimaona but everything is now sorted handika everything is now sorted the school is now running smoothly everything is now okay people can register their school zvokuti hanze chikoro chakazodi everything ini ndakatotanga tionei zvese pepa musati tatanga kuenda mberi tionei ndikaona kuti everything is perfect handika saka right now so far so good no complaint nothing the school is running smooth all the schools are running smooth zvakanaka saka diaries ari kuziva kuti ari kuda kuunza mwana wake kuti agarire mwana kunoku ari kuda kuti azodini handika torai vana vacho chikoro chiripo handika zvikoro zviripo woendesa vana vako kuchikoro handiti chete more information will follow handika regarding the school handitika I think I'm being fair handika 50-50 ndakamira kwese ndiri pakati ndiri pakati hani ndizvo right tobva ipapo vanhu vekuBotswana muriko here uko Botswana people are you there Botswana people are you there in the comment section please ndionesei one kukanda malove nemalikes vanhu vekuBotswana muripo here mucomment section muripo here mucomment section pafree please masimba SIS MELLY udzai vanhu vachasvaga nzvimbo vasazonetsi pafree aiwa vanhu vanotsvaga nzvimbo chikoro hasi mahara guys chikoro hasi mahara kunotsvagwa chirungu kuchikoro kodziwa chirungu kuchikoro chikoro chevaziba ndimozachi chakadosiyana nechikoro chevanhu vemunomu chinodzidzwa antimazviona saka musazoenda muchikoro chakawa SIS MELLY it's not a free school you pay school fees animaona you pay school fees you buy uniform you buy books amene zvinodiwa kuchikoro animaona saka Botswana okay Botswana iripo iri kuisa malove nemalikes Botswana iripo iri kuisa malove nemalikes Botswana iripo iri kuisa malove nemalikes right Botswana team Botswana musi wa 25 March vanhu vekuBotswana iyi yabva kuna ambassador vekuBotswana tsamba iyi yabva kuna ambassador vekuBotswana right
vagari vekuBotswana mese zvenyu muri kukokwa kumba kwaambasada. Vagari vekuBotswana muri kukokwa kumba kwaambasada musi wa25 March andika ikoko anti the purpose is for you guys to come together as Zimbabweans andika to empower one another, those who have small businesses. Kana uchitengesa serevita yako pane matables aripo, kana uchitengesa dovi rako as long as uri muzimba andika ndeye mazimba function e anditi munhu wese is welcome andika kumba kwa ambassador. Munokuziva kumba kwa ambassador mazimba? Munokuziva nekuBotswana? Chini chepapi makandi ndauzondibata kuseri ndokudza kuti chini chepapi animaona. So mazimba munenge muchidiwa andika kuti muvepo ane business. Kana uchiruka madhoiri indane madhoiri ako unoita table yako utengese, show us to what you are selling. Do inonzi empowerment anditi. Kana uchisona bhutsu indane bhutsu dzako unotengesa ipapo. Hati muri kunzwa musi uyu idhere kuti vanhu vanenge vachimboita basa kusapotana vachitengerana vachidini andika kunotora nevakabata matables ekubika sadza andika vekuBotswana kwanobika masadza nechichichi pachange pachibikwa chikafu ipapo, asi chikafu haasi mahara. You buy your own plate asi i-traditional food chokumusha anditi because nezvedu kaisima African chokumusha. Saka panenge pane sadza nemuriwo andika nenyama, panenge pane sadza nemarodirana, panenge pane sadza rebrown iriya morichichi remadora remafunde iri remafunde sadza remafunde, kunenge kuine maraisi edovi, kune kuine sadza nematemba, kune African food. You are selling whatever mazoe chi. Please ndichakanda flyer, take the number on the flyer, ndichaisa flyer information i andika in fact ndichaisa link re WhatsApp group iriko. Link iri group inoitwa nevanhu vatosvika kuma 700 already animaona re WhatsApp. Pinda mu WhatsApp group imomo unonzwisa kuti unotengesa sei, unowana stand yako sei kuti mutengese. Vakadzi vari mudzimba zvikuru sei, vana kapiri musherefu mare and feed andika hoyo mukana vamwe vari kusimudzirana, vamwe vari kuenda kumberi. Imangogara kumba muchingochema nhamo, muchingoya diaries kuti ndijegeiwo, ndibatsireiwo, ndarambwa nemurume, ndasiyiwa naGilbert, ndodini andika ndo mukana uyu. Pane pani 700 unofunga pa 700 ukaita kwana zvinhu zvokutengesa iwewe unodzokera usinawo kana mbotengesawo kana 50 pula, ukadzokera usina mbotengesawo kana 50 pula. Hazviiti nototengesa vane mutsvairo vaya vanotengesa matsvairo nemabroom. Uyai mutaitebwe yenyu muziunganidza zvinhu zvenyu ipapo. Chaunotengesa chete kana uri muzimba uya nacho. Kana uri singer mundibatirewo DJ anozani uyu DJ Zolasco DJ Zolasco mundibatiro DJ Zolasco guys. Zolasco uko kuenda performa uko mazimba akuzivewo. Uri muzimba wakabata kuMbotswana kumatswana uko asi you need to also support yemazimba kuitira one day you never know andika ndo kana kuti uinde kana chinzi unoperforma musi uinde anoperforma titambe ikoko yamambo tuchere yamakaita iya didi mala dindandindanda dulang vanhu vaende kunotamba uko andimazviona. So guys, kana uchigona kuimba inda unotaura ndoda kundoita zvokuimba. Kana uchigona chaunogona talent rako mazimbos they are coming together in Botswana andika kuti muzivane, kuti mutaure nyaya dzenyu, mutaure nababa venyu naambassador kuzimbabwe, muchiisawo zvichemo zvenyu muchitengesa andika zvichemo zvichinzwika anditi musi wa25 March kubva na10 makuseni kusvikira na4 inini wacho ndinenge ndiripo kunzoita special invite yangu iripo anomaona. Inini wacho ndinenge ndiripo nestand yangu yemadiaries. Madiaries muripo here kweBotswana? Muganditumire one aise stand. Madiaries muriko here kweBotswana? Nditumire one munhu aise stand uko yemadiaries ndoya nema-t-shirt. Muripo here? Itaituone mu comment section. Itaituone varimo here vari kuBotswana? Yes vari kuBotswana. Please ngatione tibatane kuseri kuti tuone kuti paitwa stand yedu madiaries patete takaungana tichita noise. Madiaries tofara zvese tinozvifarigwa anomaona. kuBotswana timboonawo kuti veBotswana vanoita sei. Ndiye ndiripo ini wacho ndinenge nditoripo andimoona ndinenge nditoripo musi woyo because nditora nespecial invite yangu. Everything is sorted kwaambassador ikoko is sorted anomaona. Saka imimi the idea is to bring together all the Zimbabweans andika muchitengesa zvinhu zvenyu zvamuri kutengesa hanzi kule neFrancis Town izvi. I think ati kuJo iGaborone kai kuGaborone
kuGaborone, I think. Yeah, it's Gaborone, I think. So but kana chida kuuya chiro kuFrancistown unovata kuBotswana kana utsvaka accommodation wouya nemusi Friday wosvika Saturday wodi wona nevamwe zvikapera izvo wokwira mabhazi aya usiku wodzokera kuFrancistown. Handiti zvakangokosha kungowadzana une hatizivi tichanoona kuti zvimwe zvinenge zvirimo mupipeline hanimaona right ndo announcement ananga ndoya nawo nhasi aya andika Botswana people marangarigwa indai huyai mupe zvichemo zvenyu please kuna ambassador huyai muvape zvichemo zvenyu ambassador veBotswana ndivatovaziviwo chotonovaonawo ipapo hanimaona indai munopa zvichemo zvenyu ipapo kana muchinyarauta Monty kamchinyara Monty ndotaura zvichemo zvenyu hanimaona because tisuka vanhu vacho tisuzi vanhu inonzi Botswana mhene koko Botswana iyoyo saka itai kuti guys mudi muvepo mutimire tuone ina ndigari Botswana handizivi kuti Botswana uko chichinonyanya kuitika zvichemo zviri papi imi ndimunogaga ndimusa zvichemo handika svitsai zvichemo zvenyu muzvimirire isu kunokuisa tozvimirira bvunzai muteam diaries tinongotora zvikweshe ndinoti tsveuko handika zvimwe zvoantsiwawo zvimwe zvoregwawo kuantsiwa sezvimwe zvine zvapindugwawo hanimaona tichikwenda takadaro hanzi network yatiza kuti network right saka ndo nyaya iripo andimaona saka handei guys vanhu veBotswana marangarirwa handika vanhu veBotswana marangarirwa anti the day in question 25 Botswana yose Botswana tetipo paGaborone handika tengetipo paGaborone hanzi vechikoro dai right chiri kuCape Town ndinzwe right mesi ukazouya kuseri ndinotokupa madetails akakwana ndinenge ndatopa invite ndinotoda kuita conference call nawo asati ndipa madetails akakwana because team ranga kutanga kutoregister nawo takutotanga kutoregister atimiri hanimaona vana vaende kuchikoro right saka izvi tapedza handei kunyaya yedu yanhasi tatanga kane dzinosekesa guys tatanga nezvinosekesa nditi toenda kunyaya yanhasi nyaya yanhasi guys inyaya inenge iri emotional kune vamwe vanhu antimaona it might not be emotional to you but it can be emotional. Can you all buy your Bolt tickets please and those who paid deposit? Okay, vari avasati vakora maita vanobhadhara next week kana vatambira avasati vakora vachatambira vachabhadhara next week kana vakora vari kuUK vakabvisa madeposit eball vari murukurudzirwa kuti mupedzise mabholo enyu mari dzenyu antika vari vangasati vatenga matickets aiwaka zvokuti unoya kuseri kwakungu uchindinetsa uko sisimeli ndokudai singaiti sisimeli uchirega kundisapota kana ndati ndoya kuUK kwazati kuUK ndikuenda kuyaka kawani pagore pawani pa5 years kana kawani pa10 years usisimeli I love you kuWhatsApp ko kana ndakuti ndakuya panzvimbo woga kubatika usawaye kuseri ubwari gabe kuseri kana if you claim that you like me and you love me boluka ukuyaka come let's support us come let's meet come let's enjoy together and let's enjoy together kubo yaitona tiziva nekungodzana rudo pafoni ndauya pa ground pacho amuchadi kuonekwa moda kutiza moinda saka rudo kune kuri iwo matickets mashoma asara iwai ticket mashoma asara function iyatengesa matickets akawanda pamwedzi 1 itengesa more than 150 ticket 1 mwedzi mashoma avakatowedzera asara ndio amunokona kupedza team UK pedza matickets guys kana uri ku UK uchiza kuti uri chimwe changu pano uri abi yangu chembera bi yangu please grab your ticket antika grab your ticket tiona nemsuwo tifari tizocha taura kwaza kuchizivana kuti who is who and who is who tichimbotaurana tichizivana fiafia anditika tengai matickets 55 pounds chete including zvese drink zvese nechikafu ipapo kwanzi kubo kuchanakidza kuchanakidza kani tsitsi kuchanakidza kubo saka vanhu ngavatenga matickets avo antika unfortunately hapasina zvokubatisa kuti 10 pounds uzotenga because matickets acho akatofamba sekufamba kudaro saka kunoona kungonobhadhara kutongonobhadhara chi 55 pounds yako yakakwana andimaona so I have quite a few vanotoziva vari kutenga month end inoi vakati tikutotenga month end SIS-MELLY tichimbova mene kuti kana mushanda ko zvinoshandiwa sei I don't know hanimaona saka totobata madzenda patotenga itai titenge matickets atipedze timirire date chete hanzi naChido see you there yes Chido see you there Chido big up to you love you too sister
hanzi ndagadzira matishu nalinda vanalinda pesa anongoumana mucompensation vakatenga matickets kudhara ameno magiuyu kuti tiketi rakatengwa rai anongoumanawo salinda mucompensation makatenga here tiketi nai maidhoidhoi kana musina kutenga tiketi kana mukasauya musafe makazonditawo dzawo kuseri tongosangana palife zvokuuya muchiti usimeri kuseri mubve mangorega henyu nokuti zve zvinhu zvefeki kungofekana kugakoga katei tichingoita hanzi ini ndikuya chandisina tiketi SIS MELLY George ndewe gweru George munhu wangu aimbondituka akivaza kutanga siko zvino akazoona musisi wangu George gweru animaona saka gweru ikasauya naini ndosapotwa nani kana 054 kwekwe kana mukasasvika panzvimbo mune muchida kuti sapotwe nani nokuti imi ndimi vanhu vacho George anenge ari pachauya George ndo dhidhire kuti tinyatsokuseka tifari tiputoyedze kwatoyoko ndopane chinyano kwatoyo uyu 15 uku saka make sure you tenga ticket rako nguva iripo George. I'm looking forward to see you my brother antimona. I'm looking forward to see you that day anditika hanzi nafungwa mari I'll be thank you fungwa mari love you so much handisizi yangu kuti ndiani but I guess I'm going to know that very day ndopa ndichaziva ani unongochunga chikonzezera kuti fungwa mari ghost name anditi fungwa mari kusipa kwa alas tila chinhu unongonyaurira kudai pane paningazita memory yenyu yazobata here mose kuti ndakamuona ndinhingina hazviiti mune makazara vanhu asi ndenda at least ndendatoziva kuti wakauyawo uripo takafara pamwe chete pane vanhu vandakanyatsotaimira Brian Malone Castle guys BMK munyatsomubata munyatsokuadresa pano husband BMK iwe zvako zvokusera kuseri kwata puchiti my wife imidhuve imitembo imi andimona tochida kuona paground kuti ndizvo here tochida kuona paground kuti munenge muripo here BMK mumudze kuti SIS MELLY wangu achikuningirira hanzi takatenga matiketi kati tatova pacountdown thank you Feli mwana CK andimona matiketi aripo ari kutengwa andimona matiketi aripo ari kutotengwa kudhara andimazvona saka tiri kutongofamba hatisi kutongomira guys usati vatenga matiketi tengai yes adhimudedze BMK yawe pano iwe adhi wacho futi iwe uri dhayari hombere pano tikasa kuona nzvadzi zvinakidzi we have to see you aiwa zvake zvokuti anengasi zinoti around anenge aenda kuti anombofamba BMK anomboenda uko tendera udidi ende umwe munhu futi regaindibve namutana pana mubve vamudedza antika Gabriel Black mudedzei Gabriel Black kanzvadzi kangu kanonzi Gabriel Black Tawanda how are you Gabriel Black mudedzei atenge ticket ticket brother ticket mofu nguva ichipo buy your ticket buy your ticket please hansi ndakatenga we will be there in spirit moyo unoda asi vamwenda muchiona idu from Cape Town Cape Town don't worry munenge muchiona muri ku Cape Town and yes BMK I have already addressed your husband zvako zvokuti wife kuseri uko imitsambaita imitembo kana ndakuuya paterritory penyu vamuzati ndogona kuuya pakahwani pa20 years muriga kubatika panenge pasina kumbira mushi mubve matondibloka namba dzamukasauya mubve mandibloka kuseri mubve matondibloka henyu nokuti ndoda kuona rudo gwenyu paground BMK yabva auya paground ndinoda kunyatsokuona Gabriel Black same to you hanzvadzi zvichinda zvikadaro John Kariwo zvichinda ndovapedza here vaboys dziri panapa ndingavapedza ndimaonera vakaita ndivapedza here boys dziri panapa ndingavapedza handingavapedzi right paisland apo taps Prosper ndosa zvakuti wakazvitinya ukazviviga uripo paisland apo Prosper oona kuti wakwira ndege wabhuka wabudikira pa UK ndoza kuti unozati une mhosva dzako asi mhosva dzinoripwa kuripwa ndokuuya kubow muna June naika Prosper paisland apo ndapedza neweso saka guys hande kunyaya yedu yanhasi kweta uve Durban aiwa paDurban tinenge tiripo Durban tinenge tiriti vasati vatenga matikets eDurban please pay up your ticket tengai mablessers takatomira kuti mwedzi upere mutitengero hanzi ndauya ndataurwa neBMK kuti kana ukasauya kubow uvondibloka nehusband vokwandi-divorce tingozati zvapera here nokuti andingati ndauya kakuyuke kwazati akungouyi zvokumanya woshayikwa panzvimbo unochida kuti ndidii kuti ndikuone panzvimbo
Ushaikwa aiwa zviti unless watondiprova kuti waenda out nebasa semunhu anosifamba chimwe ndivhuka futi Zimbabwe, chimwe ndivuka Zimbabwe, chimwe ndivuka Zimbabwe, vuka uye asi unoya nemukadzi wako, vuka unouya kubow please, but please come with my nini kubow, vuka Zimbabwe. Yeah. Right. Hande kunyaya nhasi guys yatunganidza pano munogona kuzochema, ndimazviziva munogona kuzochema waimuwe guys. Takambotaura tikati kana munhu akazvara paipa akaenda kuleba, anditika akasvika kuleba akazvara mwana wake kunenge kuchinzi mai munya vari pano. Gladys, muri kuvhotera here Gladys guys? Ndakakuzai ndivhoterai Gladys jinjikawo, muri kuvhota here? Hello boss. Yes, muri sei? Kundadi ndakataura nemi. Munhu akaisa that akakanda ipapo takatomudza zvakaita aitira kukopa like mamwe mauyu anoitwa muno mamwaya handibona. Zvino ndobva tamudze usiye apa isa hatisi kuda dzati pati kwakubva anoita mistake wakunotora paipa yapo. Imini angokudzai direct zvatikuda zvese every company takatoedza kuti skip that part iyoyo. Aiwa kana ndakudzai nemuromo imuchada zvipi zvimwe zvipi. Aiwa kana akaita mistake jaihombe. Ndakamuudza but I think isina kuzouya kumwe kwese takaita recent emails kwenyu ndo kwasina kuya because ndakanda ndati PA wangu ya bamini wava ndakanda ndati chisegai mama ngoti nditaura navo direct. Imimi nemukuru ndotaura nemi direct, saka ndazomboita recent my emails. Apa mangoti umana kusadi kwenyu ndakati mabhana makangano mabhana mazistick mazifly mabhana aya anonyorwa aya ndichakupa symbol zvinonyorwa ichi bhana kwete backdrop kungerera makanditira aiwa mabhana anonyorwa aya rinenge rakanyorwa artist nechichichichichi nedate rinogadzikwa kamunhu ati vanhu vedrumas anzi drew chiuya ndo zvanonyora ringori mucheka unonyorwa iroro ndikati nematoilets 4 zvimatele zvokwaya zvazvia nemabhendi nemastickers nezvimabhendi zvomaoko zvinoitwa nemunhu wenyu wanda saka ndakakupai zvinhu zvisinganetsi izvozvo. Munhu yawenyu anoita zvimabhendi zvimastickers zvomaoko izvo zvemunhu anenge abhadhara munhu akabhadhara nesastika remaoko chete mabhana 15 mastika 3000 nematoilets iwaya zvapera. Aiwa haakana habodo haakana kana ndakataura nemi direct haakana. Alright.